Genesis 19. Genesis 19 from verse 1. Now the two angels came to Sodom in the evening, and Lot was sitting in the gate of Sodom. When he saw them, he arose to meet them, and he bowed himself towards the ground. And he said, Hear now, my lords, please turn to your servant's house, spend the night, wash your feet, that you may rise and go your way. And they said, No, but we will spend the night in the open square. But he insisted strongly, so they turned to him. Vatumwa havana kusvikira kumba kwemunhu vakangosvika pakati peguta. Loti ndiye akaona kuti kwasviba vanhu havatorwa havana pekugara. Ndokuvati varume hemuri ari kumba kwangu mupfumbire mangwana. Zvandobva varamba vakati no. Opportunity even ichinzi ndeyako. Ineka resistance. Inotoda kugombedzera. Anzi no, ndokuvati aiwa zviite. Uyai kumba kwangu murare. Vatumwa ndokubva vazoenda kumba kwaLoti. The rest of the story, Sodom yakatsva, Lot nefamily vakabuda. Chii chakagonekwa naLot, his heart towards strangers. There are times yekuti opportunity of blessing in life yako ine chekuita neyo heart, how you relate with people. Uchinamata kuti Mwari ndiwanire yasho, Mwari ndiitire zvakati. When love is missing in you, you can miss a lot of things zvinoitwa naMwari. Why? Because Mwari wacho rudo. So kune zvinhu zvinouya nekuda kwekuti Mwari vaona your heart towards others. Andabasa nemunhu. That's an error. Error in life. Munhu anokosha. 2 Kings chapter 4. Mukadzi akaenda asirwa chikwereti nemurume akaenda kuna Elisha. Akanzi anointing iripo yekuti mafuta awande. But muprofita hape munhu zvitini macontainer. Go and borrow vessels from your neighbors. Which means how you relate with neighbors determines the liters you get. Elisha ana zvitini zvemafuta, ana anointing yekuawanza, but macontainer ndeako. Unoawana kupi? Mulocation. Unonotaura misei nawo zvakwauri. Why? Nokuti uyu anga ari mukadzi wemuprofita. Zvichida anga ane kamwe kastatus musociety kekuti maiprofita vangu associate nema-low class people. Ipapo pakudaro ndopakushaya zvitini. Anjetsa kupa pazouya ndichipa my testimony how I came into town. I'll repeat this testimony. Ndoka ndakadza vazhinji. Kumazoe kwaitambwa golf, kwakune golf club. So varungoenda iko kwachinotamba golf. So one day murungu akapocherwa nemota. Dara uchichembereso. Takudarika tichipfuura ipapo ana boys toenda kune vamwe vari kutamba. Ndokubva atikumbira. Akati handina mari pandikumbirawo help. Munichinjirawo vhiri. Rimwe boys rangu ndikati aiwa sina mari mukati. Iwo rungu vari kutotamba golf anobhadhara variko. Akabhadharika sei? I don't know. Zvakauya sei? But ndiye Mwari. Ndokubva ndati handina chekumhanya, rega ndibatsire kuchinja vhiri remurungu. Tachinja spare wheel tasota. Ndokubva ndisira business card. I end up. After 2 to 3 months, I phoned him. So ndaitoshaya kuti sei usiri kundibata. I've opened a company in Harare. Come, I want you to work for me. Ndokubva ndauya kuna Covent pa number 37 after service station yezuva iri. Ndokubva ndauya company Stars for Africa. Anga akutoita zvematai. Ndokubva ndauya ndaingofunza ndichangoitawo general hand since akangonditorao kumachonyo pasina zvinhu zvandoziva. Ndasvika ndokubva atori andi mtown ndokubva andipa special uniform yasanimosuta nevamwe. Ndikashama kuti chii, ndokubva atonditi you can lead this branch. You are now the branch manager pano. Ndikati manje handina kuti pasi ichikoro zvandikawo vachinja vhiri wakapasa. Ndikati unogona kunge wakakundikana all level but zveupenyu usakundikane. Kune door inovhurika because of your heart towards others. Zvekuti nhamo imwe arambirwe sadza chizezuru chinobrodza vanhu in the spiritual understanding. Lot, varume vaakaenda navo kumba kwake vatorwa. They were angels, not human beings. But they were total strangers. And vanosvikira kumba kwake paCity Square. Ndiye akatouya akati please hamungarare panze, uyai kumba kwangu mudye muende. Akavakumbira vakanorara kumba kwake. Usiku ndokubva odzwa titsano. Katouya kuzonaisa moto. Mwari wenyu atokuitirai nyasha. Imimi ndimi muchabuda, rimwe timu richatsva. Ko timu riri kuchirei? Kutadza kuona mukana uri pachena.
Mwari unopen up. I love this text. Time and chance are given to all. But as munhu wese anogona kuita perceive kuti this is my chance. Because kune mamwe opportunities anouya sema challenges. That's why ndakupa testimony yangu yezvakati kwanda Mwari muupenyu wangu. But opportunity yo yakauya as a challenge. I used to walk netsoka from Kuwadzana kura about 13 km to town. Ndichiuya kunasimuka na9 ndo yandogara apa. Ndaisvika kuma half 12. Wani yakwana ndopinda pana padoparidza ndandiri rimwe trau so ndarine zipi yakaruza. Sandaipfeka t-shirt refu yokuti ndaiparidza kunge ndakakotamira so. Because yanga yakaruza yangodonha anytime. But somebody phoned me after maybe tingati mayezi mangani. Maybe to 14 to 13 years. I have been watching you. I want you to have your own house. God bless you. That is right now. That is Maraga can I do one but they did 50 but younger challenge Buruj, I say guess as I makisa, but it's how that is. So that is a 20 house. Kunewamo, ukunoda disama Peru. And this is by the grace of God. That is my connections kana kukungwara kurudi. Kunonetsa kuenda kuside. I'm saying the one type your neighbors and now signore. You want to shop this one fan how you say. That's the grace of God. But opportunity yo inakuya agency imbayo bakanzi basa ilo. Shumira win souls. Time and chance are given to all. The Shunammite woman blessing yake yakauya pakuti akaona muprofita achipfura kwete achiprofita kwete achiparidza akaona munhu achipfura akati munhu waMwari we need to accommodate him pano tomupa chekudya opfurira mberi nekwaari kuenda. But the end of the story, the Shunammite woman was blessed akava nemwana kwaendwa naElisha. Handina kunzwa any miracle any breakthrough ndakanzwa paaipfura napo. Kudati tine vanhu vekuti zvimwe zvacho zvinotopfura nepauri. You must know or you must learn how to trap a blessing. Zvakafanana nebhora riri kutambwa reWorld Cup. Kana richitotambwa izvezvi pano patone mhepo yacho iri kutopfura bhora richitambwa. But nokuti hatina dish hatigoni kuona bhora riri kutotambwa ende riri kutopfura nepano. But tikangosungirira dish up tikaisa TV up bhora tinoriona. Kureva kuti bhora raunoona somewhere pamba pako riri kutambwa mumhepo svikawane dish. So zvimwe zvinhu zvauri kutsvaga uchiti zviri kune vamwe vanhu pauri Mwari chance yacho akakupa. Time and chance are given to all. But kuti uzive kuti chance yacho ndo time yacho. Time inoitika zvokuti unofunga kuti haisiriyo time yacho. Leah naRachel, my sisters, mumwe anga akanaka mumwe akashata. But hadei pamarriage akashata ndiye akatanga kuwanikwa. Akabudirira sei ari asina kupfimbwa kana kudiwa naJacob. Zvanzi uri usiku baba vake Labhani vakati isusu kuna hatirorese mudiki tichisiya mukoma. Saka tinokupa mukadzi wako manheru. Labhani achiziva kuti manheru beauty haishande. Kureva kuti ungazvikompere nevamwe but uneka time kako. Unogona kuzvikompere navamwe ukaona vamwe vari nani but une opportunity yako. Kune vanhu vari better than you. Kune vanhu vakangwara kukudarika. But pamberi paMwari time and chance are given to all. But kuti ugoziva kuti this is my time and this is the chance, zvinotoda nyasha. Hazvisi pakungwara. Zvinotoda kuti Mwari akuwanire nyasha ugone kuona kuti nguva yangu yakwana. Apa ndo pane breakthrough yangu. Tine vanhu vabudirira mueconomy yakadai zvokuti dai isina kubvira yadai zvanga zvisingaite. Anzwa kuti pakava ne1 carat nyika ikava nemari yayo. Hakuna munhu anonzi buda murodha achinja mari. Anobuda ega. Rii mari economy iyo opportunity kuna umwe Leah. Iwe munamato wako nekuchema dai zvanaka. Vamwe vari kunakirwa mukuipa kwazvo kune vari kuitirwa mushi. Why vari kuziva zvekuita mukuipa.
zvokuti kukatonaka vanotoshayiwawo zvekuita. Chikatonaka mabasa kana ako vakafunda vachapinda. So far tiri kupinda tisu tisina. Watozvipinza tega tokireta. Tine opportunities atiri kuona atiri kushanda nawo. So don't trust your tears. Tandikachema mwana chatirangarira zvinhu zvinoita. Wapedza kuchema price yechingwa ichinje. Wapedza kuchema ndione ngochitoroja usina mari yerent. Kana ukatenga koti rako ukanwa ukamboita ngorasika mbichana paunoita sopa ndiwe usati wabvisa rent. Azviti voisa koti paside ungoti mari ndiwane nenyasha. Why watching chiwachitraya but hazvisi kuita ka. Usazvipe comfort isiri real comfort. Life inoda kuti munhu azive the root of the problem kuti azive the real solution. Why? Because my problems are not kudai. My problems anobereka imwe problem. Zvekuti unopedzisira usisazive kuti problem yako ndei, and I will explain. Medically ana chiremba ukaenda uchirwara vanokuita matest akawanda iwe wataura chirwere 1. Sei nokuti tumwe tuzvirwere tunonzi masymptoms, zviratidzo zvechimwe chirwere. Ane TB anokosora, mukamutengera Benylin akanwa anomira kukosora obva afa asisakosore. Why? Because hamuna kurapa chirwere TB, marapa yesymptom kukosora. Fusi ndinamate vanhu kubasa vanondivenga. Kana tikakunamatira uchiri kungoita zvinovengesa unovengawo kanamatirwa. Why? Because kana une usimbe usinganzwisise uri hafu haudike even ukanamatirwa. Kune area yaunofanirwa kuitwa time and chance are given to all. Munhu wese ane mukana wake, whether uri dofa una kungwara una hama, time and chance are given. But not all. Panoita kuti utokwana ipapo. But kuti uchiziva kuti ndonguva yangu ndo chance yacho, hazvisi mukuchenjera. Tinoda nyasha dzaMwari. Kungwara nekurongeka kuri right. But kuziva Mwari kunodarika zvose. Why? Because opportunity yako musuwa inouya ikauya se challenge unotoinyenyeredza ukasiyana nayo. Vadzidzi vese vaiwacha maneti Jesu aenda kumvura Luke chapter 5 akakumbira bhoti raPeter. Kutokumbira raPeter kuda kuti pane mabhotsi avamwe vanhu aakasiya. Yeti itori opportunity yekuti Peter abate, but inotanga iri burden yekunzi mbondipa zvinhu zvako. Kuda kuti pakatokumbirwa bhoti Peter aifanira kutosimudza maoko mudenga so. Ndawarirwa nyasha komana ishota bhoti rangu ndichabata hove. But vamwe ndofunga vakatoseka kuti waja wakujairirwa ndida kuenda ka. Tikuwacha mamburi wakumbopatsana bhoti nobva pano nguva. Opportunity ikakwana ukashaya meso emweya, you can even run away from the opportunity. Unaona tonamata kuti Mwari wandire nyasha situation ndibude pairi. Gamba ukapinda mairi mune zviri mairi zvakakunakira. Ndataura ndikati matambudziko vanoita kuti nyika itenderere ifambe mushe. Kuti nyika ive nema opportunities ekuti vanhu vashande inyaya yematambudziko. Kwakaita dzimwe nyika dzinovenga dzimwe dzinoita kuti vari kuvengwa vafunge kuraise army. Basa remusoja inhau yekufungira kuti tinogona kuzorohwa. Kuti pakangoita vanotida vega vega amaisenze. Chiremba basa rake kudhila nekurwara kwemunhu. Vanhu vakasarwara kunzi doctor hakuna value. Mafuta outletesa nezvikubikwa kusorova nzara ine vanhu. Munhu akasazwa nzara KFC yanyura. Saka nzara yako itori business. Pona matochishandidi nzara unokutisa basa. Inzwa nzara sitere. Nari mubasa renzara yako. Inenge picture yana Davsa. Nana nyara tusawira mukuru. Usawira wake unogumira pamali. Hata ayo wasawira mafinga watora ikofi. Uto qualify kuita sawira imali. Izo kana chikona usawira wake anabasa leo. Wanzo wangu kuti sawira hatora mshana.
Hakuna usawiri wakadaro. Why? Kuna kuti anotoona imi muchishima musodzi muchicheba zvo. Atozata yapinda. Sawe coffee nakaona opportunity panhamu. Koma wachichema nikuda musodzi aitozoti ndokona kuwaitira 40 or 50. Neka chitoweka. Mikana irimo life. Whether wakafunda una une hama una wakangwara una time and chance are given to all. Kune zvimwe zvinoiswa naMwari pachena zvakuti unozviwana usina kufunda. Salota ari kunonzi kuti ubude mumoto uchanaya muSodom. Ndaunza vanhu vasina pekurara apa onai kutamba. Vanhu vemuSodom vakaignora ruma only Lot. Sei Lot akaita sekunge ane kunyuma kuti agone kuendla zvakanaka vanhu vauya. He was connected, related to Abraham. Which means the relationship in Mwari is the key. Yakuti Mwari vakupe discerning spirit panorise opportunity. Ukashaiwa Mwari mikana inoita pass by azvioneke. Unoshamisika utakumana. Ndopanandira apa mimi ndakabva sei. I remember time yatatu kubasa ku industry. Kakomplena mari shoma muri kubasa kubhadhara mari shoma muri kubasa kubhadhara. Taramwa wamwita vaipapo uchingobva ipapo. After 3 months, ndakazoona vakomana vatakasara ipapo vakududza kuti takazorongerwa mastrengths necompany. Kamwe yechina unomirira kuti weubve ipapo. Zoti ukapiwa mweya wekunyuma haubve ipapo. Zvinokuwana uripo. Kuda kuti pane panovigwa breakthrough blessing mukutambudzika. Vese vamunoyemura vari kumusoro kuti dai takazodai. Pakabviwa kwacho kunobohwa kunakidze. Ani munhu ese anofanira kutya uchi unonaka. But tikati handei tinomora uchi. Ndopa unoona kuti unoda uchi but process yenyuchi haisina. Kana kuva president cheko munhu ese anotoda ukuwa panyanga. Kasi unongopinda. Kuva president munyika. But tikati handoita president yani unogona kusumudza maoko nemakuko zvese. Tikazokuudza mazvinoitwa kuti usvike ikoko. Unotanga wapikisa aripo. Wewe bwana sona ta noise anti. Saka nosaka de noise simuka kuti. Ari noise audi. Zvinongopera usakadaro. Vantoda noda noise. Opportunity life. Inouya iri challenge. Kada zvinzoita right zvakaoma. Mukuoma kwazvo imbomira kuchema. Iti Mwari ndiwarirewo nyasha ndipewe mesemo yandione. Pane chakanaka chinovigwa kana ari Ishmaeri namai vake Haga. Blessing yakauya musi wakadzingwa pamba paAbrahama. Vari murenje muwilderness of Beersheba. Bible rinoti vachichema Mwari akavhura meso aHaga. Haga akaona tsime remvura. Kumba kwaAbhurahamu vanga vapiwa bhodhoro remvura. But vaamugwenga Mwari akavavhurira tsime. Bhodhoro netsime zvakatosiyana. Tsime isosi. But isosi unoiwana sei kana wagona kumbobva pane bhodhoro. So pane nguva yekuti kuvengwa kwako ndokune progress yako. Joseph chake kungorota chete ari chef. Nzira yekuenda ikoko kumagwa newakoma. Zvokuti muguma kwemo maigona kuchema kuti vanondidarire you are going somewhere. Vari kutokudaro nokuti process yako inotoda type inokudaro. Time and chance are given to all. But zvinotora mezvemwe ekuona kuti this is my chance, this is the opportunity. Zvakashoreka zvinenge zvisina basa. Mikana kune vamwe vanhu kana vagona kuita basa nezvisina basa. Hakuna chinhu chisina basa. Inyaya yekuti hauna kuchifungira basa. Hauzatapi wakomana usikira wakagara mumabhiriji. Havana basa uchivaona. Vane basa vakaonekwa neumwe politician. Vanenge mukagirafti kavanoitiswa vakatengerwa doro. Vanototengwa kunzi kune timu yakati ende muitora nerori. Mikana kune vamwe vanhu. Opportunity ifavor kune vamwe vanhu. Ndikatonwa mvura nechigubhu ichi ndikapedza, ndikarasa chigubhu ichi
kune munhu anofamba achinhonga zvadarasa. Padarasa ndiri kuti ndapedza, paari kunhonga ari kuti zvatanga. Kurati wamonotangira patiri kupedza kana pfungwa dzisiri dzacho dzozvikuitika. Recycling ndatenga mvura iyi, let's say 50 cents. Ndanwa ndapedza ndarasa chigupi. Chikaenda murecycling, ikameutwa plastic pakagadzirwa kamudhori. Kana kuna kutengeswa dhora. Ini ndakarasa ndiri 50 yapera, pachibuda dhora pa 50 yakapera. Mind iri pachena iri natural. Yekuti munhu anwati mvura akarasa, vanonhonga plastic vakameuta vakaimouta kakatongova kamudhori, kakuita dhora. Kurati pandarasa 50 cents, ndarasa dhora 50. So ndo zvazvinoita mureal life in the spiritual realm. Vanhu vemuSodhomu neGomora havasi kuchira yekuti vaatadzi. Vari kuchira yekuti vakatadza kushandisa mukana pawakauya kuti vabude. Nokuti vatumwa vana kusvikira kumba kwemunhu vakasvikira pakati peguta city square. Loti ndiye akavanyengetedza kuti handei kumba. Kuda kuti the door was open for anyone. Hakuna vari too special vakazodai. God is not a respecter of persons. Munhu anogona kuita zvinodiwa naMwari nekushandisa opportunity pacross chaipo. Ipicture iri pachena yekuti Jesu haana kuti kumbavha 100 iwewe Sara. Uyu sei akasara haana kutaurawo kuti ndida kuendawo. Uyu sei akaenda akati Ishe kana mabuya munhu mambo wenyu mundirangarire. Tikati tiri kuenda avatsana ndokubva vaignora nyaya iyoyo. Une zvinhu zvaunoignora zvine chekuita nelife yako. Daidzani vasaidi vakati aiwa kana makuenda naUishe tadangokwanawo aienda. Why? Because akauya kuzofira vatatu. Ani nani anotenda anowana upenyu usingaperi, including matsotsi aripo. But rimwe rakangonzwa senyaya ikaignora. It was an opportunity to make heaven. Yakauya sei? Yakauya nezvipikiri. Akabayiwa. Bavha iri kuti tinoenda naJesu ine zvipikiri. Opportunity inogona kuuya panguva yemarwadzo. Akaziva kuti ndakapindwa ndine zvipikiri. But muromo uchiri kushanda. Rega nditaure zvingachinja upenyu. Bible overati. Life and death lies on your tongue. Dzidzisa muromo wako kutaura zviri positive. Dzidzisa muromo wako kudeclare nekutaura zvinhu zvipenyu. Unoziva here kuti isusu hatina kumoldwa naturally kuti titaure zviri positive nekubehave zviri positive. Zviri kunegative ndo zvatotenda. And I'll give you an example. Vamwe sekuru vangu vaiti vakauya kumba so. Vanga vakaremara kupo vaifamba netsvipo. Saka sevana vadiki sekuru vauya taigona kutora tsvipo yacho togofamba nayo. Chemberai uya achipopota. Handidi vana vanomushurira chipatara handina mari. Kurati vanototenda kuti zvamuri kupractice izvi zvinomanifesta because mapractice. But pakazauya sekuru businessmen vane dumbu ravo so tikatorawo machira tikatedzera kunge sekuru vane business. Unonzwa wangu kuti tikwana. Kuda kuti vari kuti zvakanaka hazviite pazvakaipa zvinotoita. Munhu ari kufamba kudai ukamuti nyoka iyi anogona kushetuka. Haamirira kubvunza kuti iri kupi. Mind yake anototi nyoka inondikuwadza iri pandiri anoshetuka. The same person ukamuti mari iyo anoti kupi. Azvati kana iri mari iri kure but kana iri nyoka ndatoruma. Mind yake yakatoprograma kuti problems they are close, solution is very far. Time and chance are given to all. Whether educated or not, connected or not, clever or not, time and chance are given to all. But because this is the time, this is the opportunity, this is the chance. It's not that we know one. Varume vemuSodhomu vanobvira vafamba nemaiki vachishedzera kuti kunonaya moto mangwana, tibatewo mushe, tatotumwa, tibatei zvakanaka. Vakauya vakanyarara. Some opportunities are very quiet. Mukadzi weShunemi ndiye akaona Elisha achipfuura. Ndiye akaronga kuti rega indindire munhu waMwari zvakanaka. End of the story. Akava nemunana wokuva nemwana. Kwaiendwa naElisha handina kunzwa chakaitika. Ndakanzwa paShunemi pavaipfuura napo. Chii chakaitika paShunemi? Munhu akagona kuona chance
but here is present as a challenge, sex trouble. Why? Because in the IB killer, the ITRA Muhammad Majutis and a group of watching the Achipura. Anakutanga own opportunity of one man. Akashipa the better to take care of the servant of God. Usunge. Kunewa noona nasi wapo msoro. Waimbo wafuti kuzasu. Kunewa no waito relate nao wali kuzasu. Wawaka relate nao sina kunaka. Bekuti nasi wani ngachukutota wali kumsoro tatu tese. Mukazodi kune hafi ya ita wachiri kuzasu. Why? Because I know you home same here. Everyone but we are trying to be able to sarapa. Uchema is not enough. I mean, this week why I'm preaching against tears. Misots, asimazano. Misots, I see solution. Misots is sign. You would design and the one. But Barongo Pizza would chema. Jazanga Jirish, Noramba Jirish. Uramba uri rovopedza kuchema. Unoramba wakabhuroka wapedza kuchema. Unoramba uine chirwere chauinacho wapedza kuchema. So yekuchema imboisuspenda. Wipe your tears and seek the grace of God. Kana uchitsa zvekuti ndikamborowa kadoro so ndikambovarerwa ndikazodi hapana zvawaita. Wapedza kunwa koti iroro. Tiwe the same person. Amboti dhakwe asopa asina mari yekubhadhara rent. Hakuna dambudziko rinoenda nokuti une zvawanwa. Ariende. Haisi solution iyoyo. Tuma gimmicks tevanhu kuti unomboita ngowakanganwa. Baba kumbokanganwa. Nekuti chinhu chacho chiende zvipere zvinhu zvakasiyana. Ukakanganwa kuti hauna mota. Kaunozoremember uchaziva kuti hauna. Saka twese kuti madrugs etouri kutsvaga, and the worst thing is to commit suicide. Takati highest level yepride is suicide. Why? Because Mwari pavakatipa Jesu kuti atifire. Iwe wobva wati zvanetsa wobva wazvifira wega. Uri kutoudza Mwari kuti makamhanya tozvikwanisa. Ini handifirwe nemunhu ofanira. Zvikaoma hatifirwe totofa tega. Pride pamberi paMwari, highest level yepride is suicide. Kutuka Mwari kuti hamuna imwe plani yamungaite. Yangu nyaya yakaoma ndotofa inini. Handidi mwana wenyu kuti andifire. So don't try it. Kana zvikaoma zvikadii. As long as uri mupenyu, way out is there. Bible rati time and chance are given to all. Zvekuti manje nguva yapera ndazodii. Ndimwari unoti I restore the years. Ndinodzora nguva yakadyiwa nehwiza namupedza chose. He is the God of restoration. Unotambirirwa neupenyu zvekutozombokanganwa kuti wakatambudzika. Ndakambogara nevana vangu yakasvika pakuita grade 7. Tichigara mu1 room. Zviya zvokuti unonyara kuti 1 room haunenge uchiri right. 1 room inoita 2, munodivhaidha necurtain. Unoona kugara mu2 rooms kana uri mu1 room. Asi hamangotambura svika ipapo. Zvokuti unopedzisira wane 2 rooms mu1 room. Kuisa curtain so muroom 1 room. Vana vakura ushauti toita sei. But nguva inokwana Mwari unokunyaradza. Nguva inokwana Mwari unokunyaradza. Time and chance are given to all. Une mukana wauri kutoita miss. Why? Nokuti kune munhu anotaiwa ini ndakafunda manje. Saka hazvitoti nditekese mabanana at my level kana kuhodha ndichitatu ndisina basa. Yet opportunity elevation yako iripo pauchaita basa iri. Nokuti mubasa iroro une munhu wauchasangana naye. I'll give you an example yemukomana wangu akabva kudokoshawo aakugara kuGreece. Komana aishanda pachigayo. So muraini makaitika nhamo. But on a Sunday, sachigayo kwako akavharwa. Hama dzauya kuzogaisa ndoodzatsvaga mukomana. Vanhu ndovada kumufurira kuti hausaende nhasi Sunday kana Mulungu wangu abhadhara. Iyo ndovangoti aiwa vanhu vane nhamo regai ndibatsire. Ndokuenda kuchigayo kwakugaisira vanhu on a Sunday. Ava ndokubva vazviziva kuti mukomana atozviita nemwoyo wake, otherwise haasitori pabasa anotenga mangwana. Ndobva vati tipe zita rako. Ndobva vamupawo business card. Hapana kupera nguva. Vakamutsvaga. A good heart inogona kudarika degree pamwe usati wazviexperience.
moyo wakanaka unokupa upenyu kudarika munhu akaita degree asina kuwanirwa nyasha, asina moyo wakanaka. That guy as I'm speaking now is in Greece. Kure kuGreece. Life yake yatochinja. Yakachinjwa nei nechigayo. Kwenda neuniversity nechigayo. Baba panonzi time and chance. Chance yako inogona kutouya uri kumarara ikoko. Time and chance. Joseph anamutanga kurapanura hope dzamambo. Problem yako unongoda zvine benefit zvinongoda vanhu kumusoro. Learn to do things even kuvanhu vari lower level. Zvinochikonzeresa Mwari akusanganisa nevanhu ivavo. Jose mbiri yekuti anorapanura madreams akatanga arapanura dream remumwe musungwa asingabhadhari. Iwe chese chingabhadhara uite. Unoda zvinobhadhara. Kune zvimwe zvisiri kubhadhara zvichabhadhara. Manje vanhu sinotonga uendane nazvo. There are times that you work to build a name more than to make money. The name richakueleveta kusvitsa kune mari dzacho. Baba rinoti a good name, zita rakanaka rinodarika zvinokosha zvimwe. Why? Nokuti iro zita rikakusimudzira rinokuconnecta kuti nzvongo usingagone kuwana. Time and chance are given to all. Vamwe vanoona muupenyu vasimuka iripo wabvunza zvinhu zvakaitika makabva kupi maite. Vanokudza zvekuti unoshama kuti makamboita zvinhu izvi. Mukazosumuka apa kusvika pasei. A good heart can open a door. A selfish heart or a selfish mind is not of the Lord. Saka uchiona patinoita the Lord's prayer, tinoti our Father, not my Father. Which means have a mind to accommodate others pakunamata Mwari. And kana takuda chekudya tinoti give us our daily bread. Tipaiwo chingwa chedu kwete changu. Ani nzara ndini, but andikumbire chingwa changu ndokumbira chedu. Chedu nani? Nevamwe. Kana Mwari mandipa, I become a blessing to others. Bakuru pamwe pacho wakaipotsera pa character pa moyo, kwete pa degree. Time and chance are given to all. Andisikuti kufunda kwakaipa, bandiri kuti ukashaiwawo manje hunu. A good character, a good heart in the society. Unogona kutadza kuwana mamwe opportunities. Awaigona kuwana nemoyo, kwete nematsamba nemapepa. Mikana inouya se challenge bro. Imagine vanhu vadokerwa vasina pekurara. Vongosvika muSodhomu vogara pakati pekuta. Waigona ngoti ndezvavo ndovaziva. Woenda kumba kwako urara. But Lord, Bible rati akaenda kwaari akati varume please musarare pano. Handeiti nemba munorara kumba. Varume ava vakaenda kumba. Ndobva vakatozoziviswa kuti tinoita zvemoto. Mangwana munotsva munhu muno. Iwe waitirwa favor watipa pekurara. Mhuri yako ndoichabuda rimwe timu richatsva. But vanonge vapinda muSodhomu vachiti mangwana kunotsva munhu tibatawo zvakanaka kunotsva munhu. Some opportunities are demanding and they are very quiet. Tine vanhu vasingade ma-demands, ma-challenges, vanongoda zvinhu zvingoflowa. Hanzi kudiko naEliaza patsime, achandipa mvura, uye achapa ngamera mvura, iye achava mukadzi waIsaac. Kuti Isaac apfimbe munhu, anopa munhu condition unozvipfimba wega. Why Eliaza akandogara patsime, patsime he opened check to anyone. Akusi kumba kwemunhu, akusi location, haana zita remunhu ada kuroorwa. Ane condition, achandipa mvura, achapa ngamera mvura. Kupa munhu mvura kuri nyore, kupa ngamera hakusi easy. Sacrifice. Why ngamera inonwa mvura zvakanyanya. Brati kune zvinhu zvinouya muupenyu zvinoita kuita newanano yako, but zvine demand of a good character. Aibotana nemwabhuru wangu pavhundera. Ndeti tisenga semachinga so. Andiradza madhamu yake ndati, "Wakaiwana kuti makarorana sei?" Ndobva ndudza kuti, sha, ndakaona munhu smile yake yaindiuraya. Kunyemwerera kunopa munhu imba. Chamwe vanhu smile yake nohwana. Ayakangondimeuta ndikazokutora. Smile. Kunyemwerera. Munhu kwakutopinda mumba nekunyemwerera. Ungazvitadzi here zvimwanasikana. Iyo ndobona uri queen. The person nemumusiyana ine. Serious in life.
wozouya kupuraya kuti Mwari ndirangarirei kurisa mazinopadza. Mwari waRuth akaita kuti Ruth awanikwe, haana kuita kuti Ruth apfimbwe murokesheni. Ruth akaenda kumunda kundoshanda. Achishandirei amwene vake vachembera vari kumba. She is becoming responsible for a mother-in-law. Yet murume akafa zvokuti aigona kusanyengerera, but akaenda mumunda kundoshanda. Boaz haana kupfimba munhu. Boaz akaona munhu kumunda achishanda. Kune opportunity inouya ichikupa demand yebasa kushanda. Murume anonzi Naaman, healing yake yakaita kuti imanifeste mulife. Idei raakafunga kunotsvaka musikana anosevha mudzimai wake. Akanotsvaka musikana anoshanda mumba. Musikana ndiye akamupa information yekuti azogona kuporeswa. Kureva kuti paakafunga kuti mudzimai wake ave nemubatsiri, ndopaakawana opportunity yekuti iye abatsirike paurwere hwake. Musikana uyo haana kuuya for anything else. She came to serve under Naaman's wife. Kuti Naaman ndiye akada madhamu wake kusvika palevel yekuti madhamu zororai rende kutsvagire musikana. Kuti kutoda mukadzi wako chaiko kune mimwe mikana. Saka zvichitonyorwa mubhaibheri kuti varume dai vakadzi venyu. Why? Because Mwari andoziva kuti kuda wako kwakaoma. Ani munoziva? Kuda wako. Wemumwe hazvidi kunyorwa. Zviri matiri kuda wemumwe. Kuda wako zvamuna Mwari. Yapana ibana. Varume temborasisana tenitoziva kuti ipapo te. Kuti muri stubborn hauzoti ipapo nemuti opportunity ya healing ya Naaman yakauya paakava negood heart relationship marriage yake. Time and chance are given to all. Mukana wako uriko. Zvokuti vachembera una hama una ma connections. You are wasting your time. Iti Mwari ndipewo meso emweya. Ndiregere kupotsana nenguva nemukana. Anozati vanhu vakakanda Jona mumvura vakaenda nerong message yekuti anyura. Why? Because Mwari ane zvimwe zvinhu zvaanoita behind the scenes. Zvokuti vanhu vachitokujaja vachiti hauna kwaunoenda, you are going somewhere. There is a blessing inokupusha kuenda muzvinhu zvako. Transport yevanhu iri pachena ibot. Vatari mubot aenda kusiriko. Paakaburiswa muzvinhu zvevanhu akapinda mune chakomandwa naMwari. Akaenda chaiko. Ukapinda mushoko raMwari mukomandi yake, you get there. Unosvikika. Nyasha dzacho dziriko. Time and chance are given to all. But inouya yakaita sei chance, inogona kuuya sechallenge seburden. Aimboseka nemudhara wangu so asati ashaika pakapiwa maovheti mari. Ngati kwa mudhara wamwari upiwa mari, mamuri kupi izera renyu vari kupiwa mari. Maita uni zvinguva iyoyo. Saka mari inonakidza. But mudhara ndobva azonditsanangurira zvaiitika mazuva acho kuti vamwe vaitoiswa musaka. Hondo hasi mafanisi harisi bhora. Ubona munhu akunzi ovheti hasi mafanisi. Dzairira. But akadecide kusevha nyika yake. Kune vamwe vakatonzi marefugees. Vakati sati dinoisi topinda mukembi mune vamwe. Tozozviona yapera. Ichipedzwa nani nevamwe. Kana pakupiwa mari dzavo kuti vatibatire deva. Aiwa. Idecision yawakatora. Hondo imwe chete inoita kuti vamwe vanzi mahero. Ndo yakaita kuti vamwe vanzi marefugees. Idecision yaunotora pahondo yacho kuti wane zita iroro. Vanonge vanyora mazita kuti ningi kana hondo yapera unoita hero. Idecision yaunotora hondo ichitanga. Ndorwa here kana ndonozorora mufenzi nevamwe mukembi. Wazorora mobuda. Vamwe pavanobuda vonzi igamba. Zvakamuita gamba imindset ane zvaakafunga muchallenge. So wipe your tears. Pray unto the Lord. Mwari ndipewo meso emweya yekuona. Nokuti ndanzwa shoko renyu richiti time and chance are given to all.
I want eyes to see my time and my chance. Why? Because mukana wako ukadarika manje. Bane nyaya. Ori kuti apa ndo pane mukana wangu dzimwe nguwa nokuti waona kuti pakareruka. Apasi. Kune opportunity no yairi challenge. Varuma vanosvikira kumba kwaLot. Even Bible parinoti Noah found favor in the sight of the Lord. Agapi were tasked to construct an ark. It was not an easy task. Although the men under one were favor, he was given work basa rekuita. Amadzangu Mwari akakuwanira nyasha. Favor yako ikauya kune kare kakanovakwa kuti usimuke. Kwenda kuti aiwa Mwari vanoshamisa, Mwari vanondisumudza. Pane zvinoitwa. I relate this next statement. Ukarwara, for example, ne TB ukanda chipatara. Chiremba vakakupa madrugs. Vanokupa food instruction ine chekuita nediscipline. Kuti regera doro kana fodya. Ukanwa the correct drug. Wonwa doro, wosvika fodya. Madrugs iwayo haashande even ari correct. Tiri kutarisa madrugs aya kushanda. Personal discipline. Kwete hasiriwo. Ma-correct drugs. But paunotora alcohol ne-nicotine mubhoti zvino-neutralize strength ye-correct drug. Which means iwewe manje dzichida unogona kudai kuti warambidzwa doro nefodya nachiremba. Wakumba, wotenga koti rako, wodongorera pahwindo. Unoti havasi kuuya doctor. Onwa. You are fooling yourself. Kana mabhacha emasuta inenge yakanyorwa mukati kuti dry clean only, but vanokutengesera vakutevere kuti ari kuita sei awache, ari kuita sei. Kana ukatodongorera sonotoda asiri kuuya wobva wanyika mudhishi. Rega rinozoudza vanhu mutaundi kuti ari kuwacha rokutengesa. Kana wega unopedzisira usisaride, hauteererwi personal discipline. So tine vanhu vanongana kuti kana kuti sasi kutoona kana kuchecha asiri kutoona, you are fooling yourself. Haugone kuhanda Mwari, unogona kuhanda pastor. Haugone kunyengetedza Mwari, unogona kunyengetedza vanhu. But my results in life hanyepe. Yava niishie blood. Kana ima DNA. Kana ukapenga kuti mwana asi wangu wazodi, wakashedza tinashe mugabe unozorora. Panotorwa percentage yekuti wega unotsona kuti akwate 99.99. Wega unotsona kuti sana ndiripo zveshuwa. Ndaikambira kuma 90.